Yes? All right. Kuno kwatiri ndekupi kuno? KuBudiriro 5. Budiriro 5. Anditi tiri kuona muri kutora matombo mumvura muchageza muchizodai so chiko chiri kumbonyatsoitika panapa? Panapa kuzama kutsvaga raramo. Saka takaona kuti tirarame tingaitawo sei, ndobva tangoona vamwe vaitawo izvozvizvi. Ndo zvakazotipa kuti tisvike kuti tozviwana sei, tikangona kuti vari kungocherawo vachibvisa bhapasi vachinosefa vachinounganidza kuti vagokutengesa wanewo kurarama. Tiri kuona kuti muri kuti anenge achibva pasi muchiuya apa muri kutsvaka goridhe here, muri kuita sebhosta jarakakona makurukozana ndo anenge achisefa achiita sezvamuri kuita izvi? Aiwa, apa tiri kutsvaga dombo ndirekuvakisa. Tinongomaunganidza akadai, anongotengwa akadai, vanhu vanovakisawo dzimba dzavo, harisi goridhe. Ndanzwa muchiti makanzwa makaona vamwe vachiita akatanga nenzvimbo iyo yacho ino ndiani? Takatanga tichiita tiri kumhiri kumakomo uko. Ndokubva tazoonawo kune vamwe vatakazongona vachiitirawo pano. Ndobva tati kwatiri kuenda kure chirega tinobatanawo chiine vamwe vari pedyo. Ndokubva tango ivo vakatanga vacho havapo izvinezvi. Saka ndobva tangoya ndongotanga ngobatanawo nawo pano. Basa revanhadzi ibasa rinorwadza. Imi sei makati aiwa regai titsvagira ramo nekuda kwebasa iri? Kutaura chokwadika, isusu takaona tiri vanhukadzi vane vana vavo vane dzimba dzavo. Saka ndobva toita sei kuti tikwanise kuwana kuraramawo. Zvinorwadza asi ndo pane raramo yacho, kuti upinde mumba munhu ukumbire kana kuti udii, zvinhu zvinorema ngoswera uchikumbira mudzimba dzevanhu. Tikati aiwa chirega tende tinozvitsvagira kuti nyange zvichirwadza sei tinongoshinga kungoita sekudaro. Maani nguva yakareba zvakadii muchiita basa irori? Ndakabva 2012 kusvika nhasi. Tichitasa kubva 2012 tingati chouviri chamuri kuwana chakubatsirai zvakaita sei mukati meraramo yenyu? Ini ndinoti zvandibatsira zvakanyanya, nekuti kuchikoro vana vangu vanoenda kuchikoro, kusvikira pakudya kupfeka zvese ndinoshingirira, ndinotirai zviri kuzama zviri kuita. Saka ndinototenda kuti basa iri rinondiraramisa, handidi hangu kunyepa. Mune vana vangani ende vari kuenda kuma grade api kuchikoro? Ndine vana 2 ari grade 6 naari form 4. Vakawanda vangada kuziva kuti kana madai so tringoona kuti panenge one hipi yakaungana kudai so munotengesa sei? Munhu asikotenga akadai so here? Asikotaura kuti ndiri kuda aya here, ndiri kuda madiki, ndiri kuda aya, zvinofamba sei ipapo? Kana munhu achinge asvika anoti ndiri kuda aya, handiti kana kuti aya muri kuona ari apa tinozomarova nemasando kuti aite mapisi mai madiki.
then munhu anenge angosvika ndoda aya matsvuku ebrown aya kana ndoda aya anenge aita machena. Saka munhu anongosaudza zvaanenge achida iye, asi zichingoshanda zvakafanana. Hambosvika here pakunetswa nevanhu vecouncil kana kuti vamwewo zvavo vanokukanganisai mukuita basa ramunenge muchiita? Zvinoitika nekuti nzvimbo kazhimongoza kuti kuchera pasi chinhu chisingabvumidzwi, asi kungoti tinosangana nazvo pano neapo vachimbotiwo nekukumbira kuti chingodii, asi ngoti zvinhu zvisingatobvumidzwi zvachezo. Kunyange ukasvikako vakasvika muchiita kudai vakangoda ngokuti handi vanongoenda nemasi, takangosangana nazvo zvakasiyana siyana. Tichitata basa renyu, vanhu vari kuona chirongwa ichi pari zvino, zvinhu zvamungade imimi kuti basa renyu ribudirire, rikuitirewo nyore zvishoma, mukwanise kuwana kana kuti kuchera matombo akawanda, mukwanise kutema matombo aya, ndezvipi zvikwanisiro zvakaita saizvozvo? Dei zvinzi zvikwanisiro tinokwanisa kuti tizviwane. Chatinonyanya kuda inzvimbo yekuti tinokwanisa kuitira takasununguka, tisingatyi kuti taona ikanzuru kana kuti chii, tongozviitira zvinhu zvedu tiri pakasununguka. Zvekushandisa pane pachingoda mapiki waya, tikangokwanisa kutenga mapiki edu nemasando edu atinokwanisa kushandisa chete, ndo zvinhu zvatinenge chinyanya kuda pabasa redu izvozvo. Kana muchitengesa, munotengesa muna mezha sei kuti aya ndo akawanda zvakaita so ndemari yakati, akawanda zvakawanda so ndemari yakati? Kana tichiunganidza, tinounganidza bhaketi iro kana tikaita 2 mabhaketi rinenge rava bhara. Saka munhu anongoronga svika achiti ndikuda kana mabhara 60 kureva kuti mabhaketi 120, ndo tongomupimira mabhaketi ake ari kuda, obva hadi akwana anenge achida. Ndo mupimiro watinoita isusu. Ndiri kuona panapa muri kushanda muri madzimai 3. Makasarudzana sei kuti vasikana handi tinoita basa iri? Izvozvo zvokuti inini takatanga kuona vamwe aita, handiti vaivo vanhukadzi vakangosanganawo nevamwe vanhu vechirume, ndosvika ndoti ini ndaona shamwari yangu handei vedu tinoshanda basa iri tiwane kurarama, zvikuitawo vamwe vanhu ndo maitiro atakaitawo, taonawo vamwe vanhukadzi vachiitawo, ndongouyawo kwatakaitawo isusu. Hapana akatiza akati nina shamwari randirwadza iri? Aiwa, kuveko variko tatakawanda mazuva ataita tichangotanga vanhu vanga kawanda, handidi kunyepa, asi kuti vamwe vakazowanawo mabasa, vamwewo vakazongonetawo, vamwe vakazongosiyawo, ngosara imi mune muchingoziva kuti isu hatina kokunanga, regai titezvi. Pane vari kuda kukubatsirai 1 zvakare nevanenge vachida kutenga, vanokubatai panhamba dzipi? Nhamba dzavanogona kutibata nadzo dzangu ini ndakazvimirira i0775 67 848 0775 67 848. Nhamba idzi dziri paekokeshere? Dziripo. Panobuda zita rekuti chini? Melody Musarurwa. Aiwa, vanzvadzi, ndatenda hangu. Ndine chimbo chekuti vakawanda vari kuona vanogona kukufonirai kana kuuya pano panzvimbo yamuri kuitira basa. Sekutaura kwamaita mati muri kuda mapiki nemafoshoro, handitika? Hongu, ndo zvatine chichongoda izvo, nezvimasando zvacho zvatinoshandisa kuzomapwanya anenge akakura yekuti aite madiki. Saka panoda masando acho. Ko bhara racho? Bhara kana riripo zvaro tinorida, asi kana pasina kazhinji kuisa murori kaumu, saka murori urizotakura bhara uise murori hazvigoni, saka tinoshandisa mabhaketsi, ndo atinenge shandisa. Tinotenda. Regai nimbotaura nevamwe venyama. Ndanzwa muchingonzi mai mavhe, ndimavhe upi? Ndinonzi mai Edna, mai mavhe ndivo vari paseri pangwa. Munonzi mai Edna? Hongu. Mai Edna, ndiri kuona muri kuchera madhaka kana kuti matombo. Mungandisanangurira kuti chii chaizvo chamuri kuita panapa? Pano tiri kutsvaga matombo ekutengesa, ndo atiri kuchera pasi apa. Pfungwa yekutsvaga matombo yakabva nekupi? Muri maprofiteri, makasvika here mukasi kuti panapa kapa ndo patinokwanisa kuwana matombo ekuvakisa? Pfungwa iyi yakabva kupi? Sisi hedu vaprofita takangoonawo vamwe vachichera, tikati regai tombonozama tione kuti tinoriwanawo here dombo, tikariwana riripo zveshuwa, tikabva tatotangawo kuchera. Tichitarisa madzimai akawanda, iri ibasa rinorema uye zvakare rinorwadza. Imimi simba iroro nemwoyo wekuti aiwa regai tinoita basa rekuchera matombo ekuvakisa, zvinobva kupi? Zvinobva pakutsvaga kurarama, nokuti neniwo ndakasirwa ndine vana 2. Saka ndakangoti regai ndibatane nevamwe nditsvage kuti one kurarama, kuti vana vaende kuchikoro, vana vadye, vana vane kupfeka. Ndo zvakandipinza kuti ndiuye pano nditsvage basa iri rinorwadza kudai. Vana ava vakura zvakaita sei uye vari kuenda kuzvikoro zvipi? Ndine ari form 2 nomumwe anga ari form 6. Hapana here pamunombosvika pakuti inini basa randiremera asi kana handichakwanisa? Chokwadi zveshuwa basa rinorwadza, rinorema.
unombosvika pakuti denda gona kusiya ndiwane zvimwe zvokuita, asi zvokuita zvacho unosvika undoita seiko nokuti zvakawanda zvokuda kutengesa zvinoda mari. Saka iyi mari yatinowana pano ndeyekungoti vanhu vana varaone kurarama vaende kuchikoro vadye. Handei pamari yamuri kuwana, ngatiti pazuva kana kuti pasvondo kana kuti pamwedzi papapa muri kuwana cheuviri chakaita sei? Dzimwe nguva tinotopedza mwedzi tisina kutombotengesa. Pazuva unogona kana kutengesa $5 $10. Saka zvinhu zvakareba. Mai Edna, saka pabasa renyu ramuri kuita imimi kuti rimbotiwo nyore, ndoziva kuti mune zvikona kunge mine zvimwe zvamuroda kuti mushandise asi hamusi kukwanisa kuzviwana. Ndezvipi kana kuti matools of trade kana vakutaura pachirungu amuri kuda kuti basa renyu rinyatsoenderera mberi? Ini ndinotaura chokwadi zvangu matools ebasa handisi kuada, ndikuda basa rinondipa upenyu kuti vana vangu vaenderere mberi, basa rinorwadza rinokasika kufa vana vakasara dziri nherera. Saka ndinodawo kuti ndiwane chouviri chandinogona kuita kuti ndigone kuraramisa munhu, nokuti basa rakaoma rinorwadza kana vanhu rume chavanochema naro asi kuvavarira chete. Ngatiti pane munhu ari kuona ada kukubatsirai, mataura kuti basa iri kuita sei, riri kurwadza, basa ramungade kuti muite nderekuita sei? Ini basa randingada kuita nderekuhodha ndichitengesa, ndiko basa randinoda, ndikuhodha ndichitengesa, asi pekutangira handina. Kana muchiti kuhodha, muda kuhodha madomasi nemaonyeni muchitengesa kana kuti muda kuita zvemabhero, muda kuhodha chii muchitengesa? Ndoda kuhodha mabhero ndichitengesa. Kana muchibvunza vamwe vanomboita zvemabhero, mari yestati yemabhero inodiwa kazhinji inenge iri mari? Pane wandakambotaura naye ndichibvunzawo hangu kuti zvinofamba sei, vakanditi aiwa inini ndinoenda hangu ndinohodha, asi kana vaya nemabhero aya anoita zvekuhodha mabhero emabhura nemabotomu, vakanditi mukaona 200 US munogona kuhodha, munogona kuhodha motengesa. Maedna, varipo vari kuona chirongwa pari zvinezvi, vapei nhamba dzenyu kuitira kuti anenge asundwa, anenge abatwa obva akufonerai otaura nemimimi muchienderera mberi kuti aiwa rubatsiro rwandiri kuda rega nditaure nemunhu iye direct. Nhamba dzenyu nezita rizere rinenge richiti chii? Zita rangu ninonzi Awina Kimu. Nhamba dzangu dzefoni nhamba inoti 0773 718 832. 0773 718 832. Ndidzo nhamba dzakare dzekuti munhu kana anogona kufona achidawo zvake matombo, kwete kungokubatsirai but achida zvokuya kuzohodha matombo. Hongu ndidzodzo. Ndinotenda Mai Edna, rega nditaure naMai Mavhi. Mai Mavhi, handichapinda mvura umu ndakapfeka bhutsu. Handiwa ndizvozvo. Makadi evanzvadzi? Ndiripo zvangu, makadiwo. Ndataura nevamwe vachitaurawo pfungwa dzavo kuti basa iri vakatanga sei. Imimiwo chekonzero chakakusundai kuti muye kuzoita basa rakaoma kudai chii? Ini chakandisundira ndiite basa rakaoma iri, ndakagara umba. Infact ndakafirwa nemwana. Ndakaenda 10 days, mwana wangu ndobva ashaya. Saka ndashaya ndadzokera kumba, ndakangogara umba, ndakangobatikana ndaigara ndichingochema. Ndobva mumwe mukadzi andiringawo akati, amai Marvelous, hande munoonawo zviri kuita mwakadzi. Ndobva ndabuda ndikaenda kumatombo ndikaona vamwe vachishanda, iwa zvinhu zvokushanda simba ndinaro. Ndobva ndashanda ndikatoona zvichinhu zvichitondiitira. Ndokwanisa vana vangu vaendawo kuchikoro, vanotodyawo, vanotoguta kubhadhara rendi zvese. Saka ndakaona richindibatsira. Mune vana vangani kutaura kuno? Ndine vana 3. Vari kuenda kuchikoro uye vari magrade ani? Umwe akanyora form 4, umwe form 3, umwe ndiye musikana akagara apo. Tichitarisa iye ari kuenda kuchikoro ari form 3. Patinonovhurwa zvikoro apa, munenge matoone mari yacho yese here nekumutengera uniform nezviri kudiwa, kana kuti basa iri harisi kunyatsoburitsa izvo zvitoziva kuti hongu vana vari kurarama vachiita se muchikwanisa kubhadhara rendi, asi zviri kunyatsosvika here pamunoti imimi ndo pamuri kuda chaipo chaipo? Haiwa, hazvisi kunyatsosvika kubhadhara marendi nemafizi tinokwanisa zvedu, asi unenge uchisete kudza kutonyatsokuona kuti zvakatooma, kungovavarira asi zvakaoma. Ndanzwa Mai Edna vachiti aiwa inini basa iri randirwadza, dai zvaita zvangu ndapiwa mari ndatanga mabhero. Imimiwo pabasa renyu zvamungadewo kuti basa renyu rifambire mberi, tichitarisawo zvakare neupenyu hwenyu ndezvipi? Ini zvandingada pabasa izvi nezvandina chandichada, ndaneta makore avapo tichiriita basa iri, nyama dzasakara, chakuda kuti dai ndambochinjawo ndawanawo zvimwe zvokuita. Asi zvino mari yestati yachona iyi atiri kushanda panapa kuti ikwane kustati haisi kuita, inongokwanisa kubhadhara zvatiri kukwanisa izvozvo. Kuti uchikwanisawo kuhodha haisi kukwanisa kuti uhodhe, saka zvakatooma. Saka kureva kuti makuda kuitawo basa rataura naMai Edna izvi tanzwa.
ndizvozvo sekutaura kwandaita kuna mai Edna kuti pane vakawanda vari kutoonawo chirongwa chinechi. Makasununguka here kuvapo nhamba dzenyu kuitira kuti kana vachinge vaakufona vabva vafona vachitaura nemi direct? Nhamba dzangu ndinoitwa mai Mugwagwa 077 9480 331. Dzokorai muchitaura zita renyu rizere mai Mugwagwa. Ndo riri pachitupe rakanzi mai Mugwagwa. Tikuda zita rizere kuitira kuti vakwasha vari kunze uku nedzimwe handa dzenyu vabva kuti aiwa nhingi. Zita rangu ndinonzi Vimbai Sithole. Nhamba dzangu dzinoti 077 9480 331. Ndo nhamba dzangu. Saka sekutaura kwamaita ndekuti chamuri kunyanyoda imari yestart yekuti muiri aiwa nyama dzapera. Dzaparara. Handiti. Yeah. Chikumbiro chenyu chekupedzisira mai Marvelous kuruzhinji rweZimbabwe rwakatarisa chirongwa chinechi ndechiri kuti chi? Chikumbiro chedu ndechekuti kana kunyange vaine mabasa chero angava mapati time zvavo ngavatibatewo panhamba dzedu idzodzidzi. Tinoshanda, hatina basa ratinoziza, basa rese tinoita, ringava rechirume kana rechikadzi, tinoita rese. Ndo chikumbiro chandinacho. Aiwa, ndatenda mai Marvelous. Muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe, tiri kuno KuBudiriro, ndizvo handiti? Ndinogona kurasika. Tiri kuno KuBudiriro, tiri kutaura nemadzimai matatu ari kuita basa rese ramuri kuona rekuchera matombo nekwatema kuti aite madiki. Matombo aya kazhinji anowanzoshandiswa mubasa rekuvaka. Asi sekutaura kwavaita vati basa iri ravarwadza, basa iri riri kurwadza. Chikumbiro chavo ndechekuti dai vaonawo mari yestart yekutengawo kana mabhero yekuti vaitakuiti buying and selling, vachitenga vachitengesa, nekuti iri nyama dzaneta. Vari kutoo zvakare kana muine mamwe mabasa mapart time ekumba avanokwanisa kuuya kana kuzowacha kana kusukirai kana kukuchenjesirai ruvanze. Vari kuti tibatei panhamba dzatakupai. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa. Zita ndinonzi Robert Tafumane, live streaming from SlyMedia.